hapana chitindo pano na chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vu Wednesday chitatu chinotapira kuti tapi 19 February 2025 ndiri kunzwa kuti gokwe yatora mukombe icho kwa demuri ya Zimbabwe kanitira kuti gokwe ndiri kutira kuti Zimbabwe chikonzera gokwe chiri mu Zimbabwe zvakafanana nekuzaka zvakafanana nekuplamtiri zvakafanana nekwamutoko dzingori nyaya muri ya Zimbabwe ndati ndakadzibata ndakadzipopata kusanganisira pamutoko mukoba Cape Out vana nezuro ndisingazipa zuva ranhasi kuti vaenda kuchikoro here havana kutokwanisa kuenda kuchikoro nenyaya yekuti rimwe grade 5 hamuna kupindika muchikoro chikonzero muchikoro makawanikwa hey muloka makaisiwa chimbuzi klasi yese kunuka mutoko ndekudoreva mutoko iyi unaitarisira basi mazano hey aiwa iri kufamba nechimuti nyanjira kutaura pana vamukoba kepi toda kuwirira nevabereki patakapedzisira nezuro ndakataura nyaya yekuti pane muimbi wesungura akaenda kunokumbira gitara remuimbi wesungura vafana vachangokura munyaya dzekuimba hey chii chakaitika muimbi aenda kunokumbira gitari yes yebo ndobva apiwa gitari apiwa gitari ndokubva aruwa pasi right now Zimbabwe takupinda mu4 months gitare arisati radzokera akafona fona ichadavirwa nenyaya yekuti vachiri vaimbi vadiki mashows avo akandova social media haana panoiswa maposters anongonzi mfana wangu imbo yaomborova nhasi chivaraidzani papawa pangu so kuti azive kuti munhu ari kupika kotonetsana ende vaingosangana kuti vazive kuti munhu anogara kupi hamuzivi ari kutsvaga gitari foni yakazoita mushure mekushandisa foni yomwe munhu ndanarashoweri benefo wakachwemba kebinikasha ichibveda irwa iridifo halo ndiani riri sei basa mazuva ano ndakapesa kunzwa makaita shoko kati zvikanzi aiwa mazuva ano takatosimba titoda nzvimbo hombe chaidzo zvikanzi right ndinonzi bosho uye wakatorera gitari zvikanzi right ndini Jimmy uya akakumbira gitari aiwa ini ndinonzi pandakafona ka ndobva ndati ndini adzi kuti ndiri kuenderana nezvebasa rake achibva fungira kuti maybe ndiri kufanira kuona basa akazvisimbisawo zvikanzi aiwa mazuva ndiri kurova mashow ndikati ndiri kunzwa kuti muri kurova mashow zvakanaka chaizvo zvikanzi hatodawo nzvimbo dzakasumukira because mazuva ano zvinhu zviri zvikuita sei zviri kusumuka zvikanzi okay sorry ndinoti wabhozhongora ndobva anzwa kuti ndi munhu wandire gitari naye ndini munhu wakatorera gitari zvikanzi neniwo ndini wakapa gitari uya ane mukadzi wakasiyana naye wauri kufambidzana naye inini handisi kuziva kuti mukadzi wangu wakatanga kufambidzana naye ndichiri kuera naye here kana kuti ndasiyana naye right iwewe neni tinozivana mukadzi wangu wakatanga kufambidzana naye gitari rako ndokupa but ndawana mabvunzo usafunga foni yangu yairamba but neniwo ndaita kutrera wechitoramba kuti iwewe wai uchifambidzana nemukadzi wangu wandaigara naye uye ndoda kuziva kuti makatanga kufambidzana rini nokuti zvandakanetsana nemukadzi wangu zvakati one day zvinosanganisira nyaya idzodzi uye achibva katafoni nyakukumbirwa gitari achibva katafoni okay nyakukumbira gitari ndiye auya nenyaya nyakukweretesa gitari ndo zvandakaita inini but zvandiri kutaura nini ndezvekuti ndakakweretesa munhu gitari mukuwirirana nekuti matinomboita mashodzi manguva tinombosangana apo neapo ine ndoziva kuti muimbi but pana mufonera inini ari kundiudza kuti munhu wandiri kudanana naye inini ishoko rindiri kuita sei ndiri kufambidzana naye asi ndichibvunza mukadzi uyu anoti iye haana murume nyaya iyi ende ari kutotaura kuti mukadzi wandakambogara naye wandakambodanana naye zvinobatisa gitari rangu here ko akakatirei foni akadii kumubvunza pawakatanga kutaudzana nyaya iyi kuti saka hausoya kundidzosera gitari rangu here nokuda kwekuti ndiri kufambidzana nemudzimai wakambogara naye anoti iye foni pandakaikata ndakakata kuti nyaya dzika asi ndakakanisa kufona here munhu andiri kufonera ndokuzofona kechituwo foni achiita sei aichadairwi saka gitari izvozvo rakanyura pane munhu haasi pawana but vakomana ava vese vaimbi vesungura sezvo ari kuziva kuti mudziyo wake
ausida kudzoserwa wakabiwa akaendere kunoripota nyaya iyi kumapurisa ipapo hana kutaura kuti akaendoripota kumapurisa saka iye chandaziva ndechekuti atanga kuuya panapa kuti Zimbabwe ndibatsireyo nokuti ini ndandakutora mukadzi wemunhu ndine munhu wandikudana naye izvi zvine zita rake ndinoritaura ende mukadzi wari kuti handisi mukadzi wemunhu ende iye achitaura kwandiri anoti akambogara nemunhu uyu vakambogara nevanhu havachagariwo here nevanhu murume wekukweretesa gitare uyu ane mudzimai here kana kuti ndiye waakatoroora uyu aiwa ane mudzimai uyu ndiwo kufambidzana naye alright igirlfriend saka idzi dzabhuye kana kuti sei ari kufambidzana naaiwe mudzimai wangu vane nguva yakareba sei vachifambidzana namugirlfriend nguva hana kuitaura asangotera kuti murudo titorimo zvotiti muvhani vakatopinda mune zveririt asi zvatoresa gitare avaiwe alright saka uyu ari kuda gitare rake kuti ndakakanganisa rekumupa gitare ende kufambidzana kwangu nemudzimai wakambodanana naye zvinotoresa here gitare rangu ya regai tinzwe 0713 vateereri hai hanzi kudiko nemuteereri ari panapa regai timboverenga meseji iri panapa ndipita moyo naendi muridzo iye muteereri ane nhamba dzinopera na7 ane nhamba dzinopera na732 angoti ndipita moyo naendi muridzo regai timbonzwa kava totouza vateereri kuti tozosangana pamwana bhaibhari iyo tachakanaka kubva dzandiri kubvunzwa dzandakanga ndakapakata dzisina kupera mhuri yeZimbabwe ndakataura nyaya mhuri yeZimbabwe yekunyama ndlovu yemumba mune mwanasikana kana kuti mwanakomana wakamhanya ari mukati mekutaura kuti ndarumwa chigumwe mushure mekuti ndanga ndiri mukati mekupa chikafu sekuru asi sekuru ava vakafa last week pane mushumo musha uri padhuze nyaya iyi mukoma KB nemhuri yeZimbabwe haina kupera chikonzero vehukama vakati ngatigarei pasi tonti mumba munopindwa sei but panenge pane kutyika mukati memba ishi ndine nyaya yekumount Darwin yandakataura mhuri yeZimbabwe yekuti kune mukadzi akafa achiita zvekupondwa nemurume apondwa murume akabvatiza pasi akapisa bhondi refotya right pane mhepo iri kubuda pamukadzi anwe munin'ina womufi pamwe chete zvakare nehama yemurume iri kuti hongu ndakafa zvangu but pandakafa inini ndakazopedziswa nedemo asi ndakaroiswa nezvinhu zvemurume but mukatarisa muwadhropu umu muchamuona mune gachire ropa uyezve pamusoro pane kabhegi karipo musakabata kane zvinhu zvirimo vehukama vakavhura madhoo maviri wani rikaramba rikachukira key rachukira key nhasi ndo pari kufunza pari kuya mutumi pamba vari kuti hatizivi tichaita sei tokurongopasa do kuti tione mukati chokwadi zvirimo here uyezve pane mashoko akazobva akafonderwa nemapurisa achinzi izvo veduwe murume watinaye kuno kuataura kuti iye ane mapiritsi anomwa ane 3 days asina kumwa mapiritsi uyezve nyaya iri kubuda kumba ndeyekuti nemukadzi uyu panga pane kunetsana nenyaya yekuti murume aimwa mapiritsi zvisingasikana nemukadzi saka mudzimai akazozviziva ende chokwadi kuti pakaza mhepo payakabuda zvakare yakataura nyaya yemapiritsi ende mapiritsi aya akazoita zvekutsvagwa nevanhu mukati mewawadhropu akaonekwa akaita zvokuvigwa ko iye murume uyu ainwa mapiritsi asingazivi semudzimai kuti zvidini amene kuti semukoma KB ndobva ipapo kwamambo kwakazobhadhira mabadziro kuona kuti aidzo 5 dzekuti imimi tikwanise kuwirirana nekutaurirana tivige hama yedu pari kudiwa mombe 5 1 kwamambo 4 kuhama dzemunhu mombe dzakataka kungochema dzichingomhanya 1 yacho iri mukati mekumhanya ndobva yapona mwana achibva atofa nezuro asi zikunzi dzinongochema dzichema kusvikira mombe yanga ikazvitakura handisi rinonzi zamo yaita mwana achibva afa ipapo zvinhu zvandikutaura zvinoitika izvozvo saka nhasi kuri kufunza kuti mutumbi uchauya kana mutumbi wauya vehukama rikutoita sei topwanya here wadhropu tione chakuratidzai wadhropu zvese nebhegi rachona taanazvo zviri kuonekwa right muchida kakuona wardrobe nebhegi aiwaka make sure kuti uri kufollowa uri kutevera kaNational FM WhatsApp channel yedu kana usati wakuita izvozvo hazvinetsika Natasha arimo kamustudio kuti akupeika link racho ingotumira izwi kuti link pa 0713938538 0713938538 tenhumurani chokwadi muri yeZimbabwe nyaya yepaBeatrice baba vaya vekuti kumuprofita uyai muzotora zvinhu zvangu do ndirori ndavhura pindai muprofita akazoenda kuchipatara zvikazobviswa nemumwe baba apo vakatorwa vakaenda kumba kwemunhu akanobatsira uya havasati vadzokera kumba ndokwavashiri havasati vadzokera kumba kwavo asi zvinhu zvakabviswa aiwa zvinhu zvakabviswa but ivo vachiri kupi
vachiri kumba ikoko. Ndine nyaya zvakare yemwana wa11 years wokushayikwa kwenguva yakareba akasodzoka achiti handei ndoda kuti munoona pandaigara apasati pasvikika ndakashevedzwa neutungamiri nefemili yacho yakati bhosho ndezvemufemili kana tichinge tazopedza tichakuudzai. Saka iyi ndichaita zvekutokumbirwa kunzi chiitaurai, but vasati vatiudza kuti vakanopasvika here, kukana vakasvika vakawanei. Aiwa ndive rudzi rweumambo ndakatosvikawo mudare ravo vachitaura kuti kana tazotaura nezvekuona zviripo tichakushevedza nekuti kuri kutoonekwawo madzinza edu ikoko. Saka toda kuti kumbe tinogara pasi nemadzinza edu kuti zvei zvaitika. Nyaya yandakupinda mhuri yeZimbabwe paka gokwe chekugokwe ichokwadi mhuri yeZimbabwe kanditaura ndichitizvo kugokwe mune nzvimbo iri kugokwe kune vanhu vakanyanya kufirwa, vanyanya kufirwa vachibva kurufu. Baba vamwe vakataura vachiti ivo kwandakafamba nekwandakanzwa ndakatonzwa kuti rufu rwabva kumba kwemunyine wangu riri kuuya kumba kwangu. Pariri kuuya kumba kwangu handizivi kuti ndekupi. Veduwe ini handichamiri, ndakuita chiro zvandinaita nekuti ndinogona kukuwadzwa. Mhuri yangu yapera, ndanga ndine barika nevakadzi vatatu, ndine unokwanda 16 ndasarigwa ne3. Pa3 ava ndakuita chiro zvandaita handizivi chandiraramisa. Ndokubva pinda mukati meguta reHarare, ndokubva vanoenda kunotora munhu wavakati munhu ushu ndati andigadzirire musha. Vana vangu vapera vefamily nevagari vese ona zviri kuitika ndasarigwa nevana 3 pavana 16. Saka ndati ndigadzirirwe musha. Vakagadzirirwa musha zvaionekwa nemunhu wese kuti pamba apa pane muprofita kana pane n'anga iri kugadzira. Zvadaro munhu yakaita 3 days mukova KB achigara pamba apa achiita zvinhu zvake. Kana ari Matewe aipfeka vakatarisa, kana ari Magemenzi aitarisa vanhu vakati yaitandika. Right zuva rechi4 murume uyu munhu akaita akagadzira mukadzi uyu ndi murume uyu akaita 3 days aripo. Rechi4 ndo raakamuka asipo. Zuva rechi4 raakamuka asipo Zimbabwe. Pana amai vakamuka vari pakati peroad pekuti gedhi remumwe musha uku gedhi remumwe musha uku, ivo vakamuka vari panze pakati peroad vakashama vasina kupfeka. But zvavanga vasina kupfeka pasaidi pavo paive nepepa bhegi yanga ine bra reblack, hembe yemukati yeblack, petikoti yeblack, zvemukati zviri zvanga zviripo zvanga zviri zveblack, but zvaive mupepa bhegi zviri pasaidi pavo. Mai ava kutaura kwavo vaita sekunonzi munhu ane kanata, uye kuti kana ari mukati mekutaura ane kari pasi perime kanonzi karida kuchekwa aisabuditsa zviri kutaurika. But zvakaitika ndezvekuti vanhu vese vakatoziva kuti ndimai nhengi vanogara pakati ava. Right? Vanhu shedzai murume wavo kusvikira munhu auya ipapo. Munhu kuti azotekurwa ipapo munhu angasatokwanisi, munhu akutorwara kusvikira apfekedzwa. Achibva ipapo vakasvitswa kumba ndobvaendeswa kuchipatara. Varwara vari kuchipatara vane mazita avakataura kuti handidi kuti ndiyo kuzoonekwa nevanhu vakawanda kunoku, ndiri kukumbira mundishevedzerawo mai nhengi namai nhengi namai nhengi namai nhengi. Vanhu vanokwenda kuita 6 kusanganisira ivo amai vachona vechi7 ndo vandoda kuti vauye kuno. Vanhu pavaenda mukati mechipatara vaisvika vachidzingwa vachinzi manesi nyorai pasi mazita ndiri kutaura aya. Kana pakauya vanhu vane mazita asiri ava, kunyangwe murume wangu kunyangwe vana vangu asiri ma7 ndiri kutaura ava, veduwe ndinofa, vaudze kuti vasapinde. Vanhu ava hapana kana mwana akaenda kusvikira paita zvekushedza kunzi ndii muri kudanwa. Amai ava vakazofa vari muchipatara. Vanhu vandiri kutaura ava vasina kuenda kuchipatara kunoona mai ava. Mutumbi wakatakurwa uchibva mumochari uchiendeswa kumba, ndobva wasvika kumba. Wasvika kumba mutemo unoti munhu ane mhuri, munhu ane musha anorariswa mumba, orara achiona imba yake, mangwana ozovikwa. Munhu mukuru ane musha haangosvika kubva kumochari achisvika achivikwa. Aiswa mumba mukadzi uyu arariswa imomo. Munozviziva kuti mudzimba munenge makaiswa mutumbi, munenge makaiswa chitunha, vanhu vanenge vachichema ende kunopinda vanhu vakuru vanenge varimo machembere. Vanhu vakataka kuimba vari imomo muchiridzwa ngoma. Wakumapasi 7 dzemanheru mumba makaita hutsi asi muka musina moto. Maita hutsi masahwira kadzitarisai muone vanhu vachibva kutaura svika ndizvo utsi uri kubva kune chitunha. Ndokune hutsi. Vanhu vakataka kubuda ma1 vachienda panze. Zvadaro mukoma KB nemhuri yeZimbabwe pane izwi rakabuda kwaka kune chitumbi kuti munganditi ndakafa kwandakaenda kunofira
handina kufa ndega asi ndakasundirwa nevamwe kuti nditenge kusvika nokuda kwezvaitika pamusha waigadzirwa. Saka inini ndakafa asi ndine simba randakaenda naro nokuda kwevanhu vandakaenda navo vakandirega ndichifa mushure mekundisundira. Ndakavadana kuchipatara kuti uyai muzondiona, vakasandiona. Ndakafira kumba kwanhengi, ndandina mainhengi namainhengi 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 namainhengi, asi handiendi ndega, ndofanira kuti ndiende navo nekuti rimwe simba ravo ndinaro. Hish, abuda utsi ari mukati mekutaura kuchinzwika voice raibva kuimba kunzvimbo ine chitunha, vanhu nokutiza vachienda panze. Nzvimbo yandiri kutaura kuti vanhu vazokwanise kupinda mumba umu, mutumbi utorwe udzorerwe kumoshari. Pakaenda maseura anokuona kuita 3 akaita zvokumanikidzwa kuti endai kuseri uku, vachitaura kuti ivo kunyange ndiri Sahwira ndiye anoda kuenda kumutumbi uri kutaura. Ndokubva vandasahwira vati isusu kuti tiende kumutumbi uri kutaura uyu tinoda mombe. Ndobva vabvumira kunzi mombe. Ndokubva vaenda vakataka kutukirira vari panze vachitora nezvasahwira panapa isusu tiri kuti wakafa hatikwanise kuita zvinhu izvo. Varipo ipapo mazita evanhu vakataurwa kuti handisivasii ndinoenda navo, vachibva vatanga kurwara varipo ipapo, kusanganisira vakadzi 3 vakadonha, asi vamwe havana kudonha but vairatidza kurwara, vamwe vachirutsa, vamwe vachishaya varipo ipapo. Uyu mutumbi wataura kuti masimba avo ndinawo chikonzero, ndini ndakatuma kuti ndipinde ndiri mukati mekunoedza pamusha wanga uchigadzirwa. Baba, Mapaona paya? Baba. Ndokubva vadaro varidzi vemusha vachibva vatora mutumbi, ndokubva wadzorerwa kumochwari. Mutumbi wadzorerwa kumochwari zuva rekutanga hapana vakaita action. Rechipiri pane 1 anga asina kutaura pakati pevamwe akashaya nezuro. Ashaya nezuro ndiye akataura mashoko ekuti ndanonoka pakutaura pane vamwe. Chikonzero nyaya iri kuitika pane vamwe iyi ndiri Mwaripo pakati ipapo. Simba rangu rakaenda neyakaenda kudhara, hapana chandinorarama, asi kana ndichinge ndafa musandiisa mumba ndivige straight. Ende chokwadi akavigwa straight, hanomboiswa mumba. Vasara vamukoma KP kurwara kuripo. 1 ndiye ari kunzi ataura usiku wachiti ndine zvandinazvo zvandinogona kubuditsa, asi kana ndichinge ndabuditsa pane izwi rinogona kubuda kumufe zvakare musati mamuviga, ndo rinondiraramisa kana kuti ndife. So nezuro kwakashevedzwa mubatsiri akabva mukati meHarare, asi vanhu vaida kuvanza kuti mubatsiri uyu ndiye akaenda kunogadzira pamusha. Ndo zvavakasvika vachitaura, asi vakaona pakutanga vazozviona kuti mubatsiri akagadzira pamusha nemubatsiri ashevedzwa mubatsiri mumwe chete. Right. Ndokubva asvika ipapo chaakataka kutaura mashoko ndechekuti musati maita zvakawanda ndoda kuti muudze vanhu ava chakaita kuti murware munochiziva. Saka izvi zvikutaura kuno kwatiri kuita kubva kubuda kwaita zuva kusvika pari zvinozvo, vaviri vatotaura kuti hatina simba riri akafa, nokuti tenda kupinda pamusha panhenge apa tanzwa kuti pari kugadzirwa ndo paka pane juti zvakare, asi watenda kuuraya ndibaba vepamba apa Panga pakasotwa. nokuti vanga vataura mashoko ekuti hapazipo pachaida kupinda, asi vanga vataura mashoko mberi kuvanhu kuti izvo ndoda kugadzira pamba pangu, vana vangu vapera, asi hapasipo pachaida kupinda. Asi ndoda kuti mashoko vakataura aya taida kuona kuti ichikona kuti vakagadzira. Vaida kutesta. Testa utasi. So kana vachipinda apa pindi 1 pane 1 anopiwa masimba kusanganisira simba chairo rinobva munyama rekuti ena unopinda apo masimba anopinda nawo anenge ari vanhu vakawanda kuitira zvanosangana nazvo, asi pakanononha ikoko akanononha nezvise. Saka ava vachisina power. Vasara ava. Saka izvi zvinhasi ndo patichanzwa mukoma KB kuti chichi chaitika, nokuti mubatsiri ari kutaura nyaya yekuti vanhu ava, munhu uyu haafanire kuvigwa vanhu vasati vabatsirwa ava. Vangani vasara sofa vanhu vese vanga varipo 6, 1 akafa, 2 vakafa, vanga varipo 6. Vakasara vari kunze vachirwara i5, 1 mushure mekufa afa. Wechi2 asina kumira pakati pevamwe achibva afa. Saka vasara vangani i4, but 2 vatobvuma kudhara. ya pakaipa 2 avasati vabvuma vari kurwara. Saka mubatsiri ari kuti vese ngavatange vapupura. Anoda haana kuti vatonzi vese ngavatange vapupura, anoda ngaapupure, asingade hatinei naye. Ukarega kupupura unogona kutofa. Zviri kwauri. Igokwe ipi? Papa. Nzvimbo ndedzangu.
gokwe kana muchichiziva chiri kutaura nababa Isabel, please tibatei pa 0713938538 0713938538. Kapaka Mapindira papi ndine nyanduda kuyambira mukoma KB. Vabereki izvezvi kune chimwe chikoro chandinoti Chegutu Kadumba, Chegutu Mondoro. Pane chikoro chiripo chine mwana akarepwa na ticha wepachikoro 15 years. Arepwa mwana uyu, mukuru wepachikoro ari kuvanza nyaya ishi, ari kuiziva, aziva nyaya, arava nyaya iyi. Nyaya ndobva yaendeswa kune mamwe mapurisa asiri kupurisa nyaya ishi. Ndobva kwashevedzwa vabereki vemwana, ndobva kwashevedzwa munhu uyu, ndobva paita kubhadharana mombe. Vabereki vane vamwe vana vepachikoro apa vachibva vasiya nyaya iyi. Izvezvi pane zuva riri kusangana pachikoro apa, vabereki vari kuti hazviite, toda kuchibhondora. But nyaya yehombe ndeyekuti wokuye mwana uyu yapera, asi kana mukuru wechikoro achiziva zvinhu zvakadai pachikoro obva avanza. Ko isusu vedu vachaita sei mangwana? mukuru wechikoro akaziva nyaya iyi, ari kuisiva nyaya ishi kuti ticha wake akarepa mwana. Mwana uyu iprimary, high school. Ehe, vana vari kugara pachikoro, mwana achibva batwa chibharo nachiya wake. Headmaster achibva avhara nyaya. Vabereki naticha vakasangana vakabhadharana. Nyaya yakasvika kumapurisa. Kutori nechikamu chemapurisa chiri kuziva nyaya ishi, asi hapana kwakanzi taurira naye. Saka asati apedza tangoti kurume nzeve kuti nyaya tiri kuita sei? Takuiziva. Hokoyo tikiti batiri ma-CID. Mukufamba kwedu tikiti batiri ma-CID. Icho kwadi muriya zvimambo ndine nyaya ndinayo panapa. Nyaya ndinayo panapa ikaitika muzvimbe kwa Mutoko nezuro. Pane chikoro chegrade 5. Vanhu vachienda pachikoro ipapo vane fungidzira kuti mune mumwe munogara mabhuku mavasina kutarisa musi wemandi. Mavakati vachipinda nezuro muklasi, vakanzwa muklasi muchinhuhwa. Ndokunovhura imomo, ndokunoona mune chimbuzi chirimo, asi chasaratidza kuti chabikwa soiro. Chatirodza chinenge chane zuro. Muklasi muchibva matakakunhuhwa. But vanogona kuona nemaziso, vanoti kana vakatarisa vanoona kuti ishi asi mwana mudiki uyu, munhu mukuru uyu. Grade 5 yamazuva ano nekutarisa kwavo vari kuti ko munhu uyu pakabviwa muno takabva zviri right. Uyezve pane mwana here womuklasi muno angatora chimbuzi unoisa pai, unoisa muloka. Saka vakabva vachika kupinda muklasi, vakabva vataka kutosvika kudzidza. Uyezve kuti pachikoro apa pane 3 years, gore rega rinoita nguva inodonha vana. Saka nezuro hapana kudzidzwa muklasi iyi. So ndichanzwa kuti nhasi vazokwanisa kudzidza here. Uyezve kana vadzidza vazoita sei chimbuzi ichi? Kana kuti chabviswa, ndiani asina kusvika abvisa chimbuzi ichi? Right. Iprimary. Vana vanodzidza vachibva kumba. Panochaisa vana, vanobuda vachienda. Madho anokiwa. Mawindo anovhara. Mati cabinet iyi inogara mabhuku. Inolokwa here kana kuti? Hailokwe. Inovharwa. Yakafa inongovharwa. Saka mangwana vachitanga class vakanzwa muklasi hamusi kupindika, mukununga. Vaita tsvakurudzo kunovhura kudai isiwa rikuda ndiwo muzi mutumba. Saka ndiani akaitira chimbuzi ichi muklasi? Achina kukanganisa mabhuku here? Obvious. Amai. Ende nyaya iyi takambotaura zvakare chiri zvinhu zvinoitika muchikoro mukoma KB. Izvozvo ndine nyaya yekusanyati yechimwe chikoro chiri kudonha vana, chakatanga chidonha vanasikana chete. But vana ava vakazotanga headmaster ari pakutaura, vachibva vatanga kungomanifesta. Vamwe vachishedzera kuti kunopinda muklasi, mune rume varida kunopinda, mune zvinhu zvirimo, asi chitori nevamwe vana vakatounyana maoko vachivedzera kuti varida kunopinda imomo. Handina nguva ndichaitaura. Pakaipa Zimbabwe, inzwai munzwe zviri kuitika muzvikoro pari zvino. Nditendereka muri yeZimbabwe ndinadzo nyaya dziri pakati panapa. Ndine nyaya, pane nyaya yanyanya kunetsa muvanhu mukoma KB.
yokuti kuzidzwa kazhinji kuvanhu vanokansela vanhu vanobatsira vanhu vakafanana nemaprofita, vakafanana nen'anga, vakafanana nemafundisi, vakafanana nemaloya, vakafanana nevakuru makereke. Nyaya iyi vari kusangana nayo inyaya yekunetsana kwemafamilies, vanhu veukama, inyaya yekupomedzerana pakurarama paukama. Nyaya ndikuzama kutaura ndeyekuti pane vana vasiri kugona kutaura nevabereki vavo, vakatopatsanana zvekusafambidzira kana kufomerana. Mwana achishukidzira kuti zvaari kunetsa zvikumunetsa paari ndi baba vake, kana ndi baba mukuru, kana ndi mukoma wake. Pane vanhu vasiri kutaura vese kana munhu hama vasi kufambirana, nokuti vari kuti zviri kuitika mukurarama kwavo ndi baba mukuru, ndiwo vanenge vachipomosva, ndi vatete. Mukoma wangu, kunetsana kwemafamilies nokuda kwezvinhu kuita zvakanaka nenyaya dzakafanana nekuroyana, nenyaya dzekupomerana kuti mwana wangu ari kurwara mukoma wangu, kufa kwakaita mukadzi wangu ndi baba vangu. Nyaya iyi yanetsa. Baba Isabel, pavanenge vachipomerana, pavanenge vachinetsana mafamilies aya, pane here munhu anenge ane umbowo kana kuti mav11? Right, mukurarama kwedu mazuva ano vanhu vanoti kune vanhu vakafanana nemaprofita, yes, vanhu vanoti kune vanhu vakafanana nen'anga, kwavanoti ivo zvaitika zvese imbonotsvaga, kwavanoti kumasiwo emweya zvatisingaoni. Right, kwikoko ndokunobva vanhu vaine zvinhu zvavainazvo. Inini ndinofunga sekuti Baba Isabel, kana pane dambudziko raitika mumhuri, ichokwadi, mhuri yaBhozho Kanyemba, handitika, yes, Elias Giriva, yes, Mudhara Jesusi, tiri mhuri imwe cheteka, tadi kusimuka totsvaga mubatsiri tese kawani. Kwete kuti Bhozho anoenda ari ega, wodzoka ikoko akabhipa. Wakananga bhosi Chineke, wakananga bhosi Chineke, iye asipo. So yandina kutaura pale pamukoma KP, ndaibonza kuti muri muprofita, ndazvinza chikonzero matutungamira, right, asi matopinda mugwanza matotungamira, sikutukanere, saka ndiite sema icho kwadi muri yaZimbabwe rikadapinda ndiri mukadime kupfapfedza, mukadime kutsudzura dziri kuitika matima nesenyika ino. Paka silovera, chakusilovera chiri kuti kudini? Chakusilovera muri yaZimbabwe kwaitika nyaya kudai kune vana vanga vari kukadime kutambura, mushure memumwe mwana ahana kuenda kuchikoro, akaperera grade 6, ndokubva aenda kukorokoza, ane makore matatu ariko ikoko, ndokudzoka pamba, ndokutenga mombe 47 dzapamba, ndokutenga motokari yerudzi rwelori, ndokutenga motasi yekufambisa diki, ndokubva atikira baba vake mota. Asi inzwai paikazodzinga nokuenda Daniel Roshimwiri Benefo wakachiwemba kuraza airitifo mwana komana pakadzoka nemota mukoma KB akataura mashoko kuti ukama unganai pano, ndoda kuti mudye mugofara panapa, asi handifanire kurarama nekutsama nekutsutsumwa pane zvandoziva zvakamboitika kumashure. Anoziva nhoroono ngaataure. Ndaroora mukadzi ndachata kuchikoro handira kuenda ndiri grade 6, handina zvandogona kunyora, maofisi dzinosaindirwa nevamwe, asi asina kuti dzisani baba vangu. Asi ndiri kuti ndasima musoro paizvozvo, motokari yerudzi rweakwa ndikupa mudhara wangu nyakuberekwa, hazvinei kuti hana kundidzidzisa, asi ndati ndiri kumupa motokari iyi, ndokubva puwa motokari. Varipo mhuri yeZimbabwe vanhu vakafara, vanhu vakaita sei, baba vakambozama kuda kutsutsumwa kuti hongu mwanakomana wanitengera motokari, asi mashoko awazoisira aya arwadza. Vakatorwa nevamwe kunzi aiwa chiri kutaurwa ichi chokwadi, mwana ari kuti kunyangwe ndisina kudzidza, nyangwe musina kundisa kuchikoro, handina kukanga kuti ndimi baba akutengera motokari, baba musatsutsumwe zvataurwa nemwana. Vanhu vafamba pepe, right, zvikanzi right, ndauya pano, zvamuri kuona kuti mombe dzese dzindinadzo, kurarama kwese kwandiri kuita uku, aiwa hazvisitori izvo zviri kutobuda zvitori zvishoma. Mandiri kufamba ndine wandiri kubata kuti ndiwo ukama, ari kutondikonesa kudarika paseji yandiri iyi, dai ndichiori nemagonyeti. Mwanakomana ari kutaura. Saka zvandiri kutaura pano ndizikuti handiri kunongedza munhu veukama. Chinotinetsa kuti tiende kumaprofita, chinotinetsa kuti tiende kumagodobori kana kuenda kumasvikiro, inyaya yekuti kunodiwa mari kana kuti pfuma ikoko haiwanike. Nhasi pfuma ndinayo, mari yacho ndinayo. Veukama mungave vana madzara kana vechidikeni vana tete vari kunetseka, ari kufukidzira kuti ane zviri kumunetsa. Patakagara panapa pana ari kusara, mota yerudzi rwerori ndinayo, kana yeramba kukwana iyi ndinofonera driver auye nimwe motokari. Ndinozviziva kuti kushanda kwandiri kuita mombe nemodzimotokari dzesezi vamwe toti ndindakaromba, asi ndiri kutotamburawo zvamuri ndinazvo izvi zvitori zvishoma. Hakuna ari kusara pano, right? Kune vari kutisapota here zvandiri kutaura izvi,
miridzo yakatsva baba pati wabva nekupi right zvikanzi mari yandiri kutaura kuti wese nedambudziko handi tinobhadharaka asi inoti handina chokuishandisa asi ndinorwadziwa nematambura ari kuda sei atiri kuita baba pati nemunhu anga asingade kuenda akaona kuti kunyara ndokubva vafamba right vafamba zvikanzi nababa vemwanakomana uyu ndokutanga kuita mudumbu vanhu vakati udumbu mazotanga sei vakapiwa munhu kuenda naye kuchimbuzi zvikaonekwa zvechokwadi baba vatanga kuita mudumbu ende vakatanga kuita mudumbu maitokanganisika zvekuti baba vangachibura blood zvakanetsera kuti pangubuda shoko iri ndopatanga mudumbu right zvikanzi no motokari ndinadzo ndinogona kutumira munhu anonotora munhu asi vanhu vaida kubva kunzvimbo isilovera vachiuya kuharare mukomana achiti zvatiri kufamba tichidya nepatiri kunorara zvese ndini tondowari chandiri kuda kunge muri panzvimbo ndizvozvo munhu ndokubva azoita zvekushedzwa kubva mukati meguta reharare achiendesa kupi kusilovera nemotokari ndobva asvika matauriro akaita munhu kubatsira akati inini ndinoita zvechivanhu kana kuti ndinoita zvechiprofita asi panapa ane runziyo yaari kunzwa kuda kuimba ngatiimbe tofanira kuti zvinhu takafara sefamily pakaimbwa mukoma KB vanhu varipo mambuya achiimba achiita sese zvikanzi right ndiri kuda munhu one ndinoda kuti andimushandise pakunotora chimwe chinhu chandinoziva kuti anacho asi iye one panichamutuma ndiye achaita kuti vamwe vazonotora zvavo kunyange vasina kutumwa yes ndobva kwasarudza mudhara akasarudzwa apa ndiwo baba vepamba apa baba vemwanakomana uyu zvikanzi baba imimimi ndiri kukumbira kuti muende munotora zvinhu zvenyu chamunofungidzira chese kuti kwamuri hachisi right chinogona kunge chichikanganisa mumwe munhu kana mune ushonga werake musauye nawo ndewenyu kana mune mushonga wekutyyiwa nevanhu musauye nawo ndewenyu asi kana muchiziva kuti mune chinhu chamuinacho chiri kudhise pamwe munhu chamunogona kutoomberera kuti nhengi ngaadaiwo achikanganisika nhengi ngaafe achifa nhengi motokari yake gabhekwe ichipoeka chese chamunoziva kuti munishesa sitere munhu ende munochitora baba vachibva varamba vakati iwo kana une mazise kuona andiri muprofita andiri ng'anga enda unditora itaka ngazvibude muprofita ndiri kugara kuti no baba ndakusarudzai ndanzwa kuti ndimi baba ende mune kodzero kuti kuungana kwaita vanhu ndikatora munhu wepasaidi kunyange iri hama yenyu toita sikunonzi manga mapulana kuti muzofumurira mwana pano ndokusanga ndatangira pamuri handiti mwana ari pana pandewenyu ndatangira pamuri muprofita kana ndinyange kashevedzera kuti handikwanisi kuisira pane mumwe tingatikanganiswa zvataitanga panapa tikazvita mangwana vanhu vachibva vasumuka kwana vanzi aiwa baba muprofita kana ndinganga taukurwisaka ungatiunganidze uchiziva kuti zvinosvigona zvikanzi no problem inini handisi kuzobva kutaka kuita zvinhu pano murume uyu ndiwe ndatanga kutaura papa ndobvaenda kuna baba vanhu vaenda napasaidi baba ndiri kukumbira kuti baba zvandiri kukudzai muite nokuti zvinhu munazvo ndokutanga kuchirondedzerwa handiti mune hari muhari izvozvi munei izvozvi pamukagara ipapo mune waleti yenyu mamusingaise mari musingaise chimwe chinhu zvii zvamakaise muwaleti menyu zvinhu ndakuudzai tiri kuti mubuditse mega vana venyu vave neumbowo kuti hambuna chinhu chabapiwa kana chamaisirwa buditsai mega right baba mune chinhu chinofamba chinhu chinofamba chiri mota dzemwana wenyu nasi uno mwana wenyu ari kutonzi nevamwe akaromba but haasiriye hamuna zvamunoziheremu zvinogara pamotokari yemwana wenyu mwana anga achitaurwa ndiye mwana uyu mwana unganidza vanhu ari kukorokoza wokusvika grade 6 uye akati asi kuti ndizoenda kukorokoza ndakaenda baba vandinyiwa mari kuendesa kuchikoro asi kunyange ndawana izvi ndavatengera motokari yerudzi rwoakwa ichi ataura izvo zvokuti ndavatengera zvangu chiro asina kuenda kuchikoro baba akamboda kususumwa zvikanzi nevanhu aiwa ari kutaura zvechokwadi zvakaitika asi ari kuti haasi kudzora tsvimbo ari kuziva ndi baba vake zvikanzi right tiri kukumbira kuti tifugama kamwe chete patiri kufugama munhu wese ngaavhare maziso kungave kunamata kana kuti kupira kana kuri kunamata kana kuti kuri pira midzimu yako baba pati vanhu vakafugama vari mukati mekufugama mhuri yezimbabwe vanhu vakanzwa mudhara akuchema baibe achivhika matama kuti ndiri kurohwa achivhika shamu dzekumusanaku achitenderera kusara munhu akudhindha shamu dzekurohwa vanhu vakaungana zvikanzi aiwa ndati kudii baba muri kurohwa nezvinhu zvenyu endai munotora zvinhu zvenyu nguva yakapedza baba kurohwa mukubakepadio amai kumagundi yekumagundi yekumagundi kufamba uko baba vakadeka kunotora zvinhu zvako kunotora hari yanga iri mumba maigara nomukadzi wako mukadzi anoti ndinotsvaira mba muno muevhridayini patinakasika iwo handiizivi
kutora hari zvikanzi hatisi kuda mumwe munhu kuti aite seavhura baba vhurai mega hari iyi yagara pane plate dzoita senge dzakasandara dzekuti hadzina gomba dzakavhurika kudai ndo plate yagara ikaiswa pachi paharapa plate iyi mukaitarisa pasi payo panoratidza kuti kana vaiva kuti vane poto kumba kwavo yokuti haina muvharo wakarasika but munotora plate moita pamusoro plate iyo yaane nguva ichiita basa rekushandiswa kuvhara mapoto inobika inika kusviburuka kusviburuka inoita ndozvaikaita kuratidza kuti mukati umu mune zvimwe zvinhu zvinobuda senge misi inobuda inenge ichidziya right zvikanzi vhurai baba kati handivhure kuchibva kwaita mwana kubaba munini mumwe baba kati aiwa toda kupedzerwa nguva isisu toda kuno ndobva asvika achibva anovhura mukoma kebha achingopedza kuvhura resuka mwana ndikungoti maiwe kutanga kubuda musodzi maropa njebofu svika ndimushandiri aiwa imi mitevedzera ini iko zvino zvindimi ndakuudza kuti regai pati pavhuro nemuridzi apa ndambotaura kuti muridzi ngaatore zvinhu zvake muri kuenda kunovhurirei mwana wandiri kutaura mukoma kebhe chinorwadza ndechekuti mubatsiri akataura kuti izvi zvaitika pamwana we apa handidi kuudzai nhema kana muchiendawo kumwe ndiko mungabatsirwe izvi handisikwanisizvo ndati musavhura chinhu ichi regai zvivhurwe nechi nemuridzi but chinhu chakatipa kufadzapo ndechekuti baba wakabva wataura achiti wataura chokwadi haukwanisi kuzviroonora but ndini chaita sei ndini chamuroonora asi vanhu asati aronorwa baba uchibva waburitsa mukoma kb munoziva chinhu chakaburitswa muhari chimwana chembudzi kana muchiziva mbudzi ichangobva kupona mwana anenge achiri nezvekubuda nezvakaputirwa zviri mubva mudumbu ndo zvoita chimwana chichiburitswa muhari asi chainzi ndo chinotumwa kufamba chichienda kwaanoenda kana katitevera motokari kwavada isukudora ende mwana uyu anga asina 3 months aitori nemotokari yake imwe yaitobheuka chinzi ndo chakakonzeresa ichi driver akabvunzwa achitaura achiti zvechokwadi inini mufananidzo wembudzi ndakauona asi ndakaita senge munhu ari kukotsira ndakazoona mota iya pasi but iye haana kufa so murume achibva ashedzera kuti inini pachangu regai ndikuudzei vanhu vemufamily vandakakwanisa kuuraya asi ndikada kutaura kuti ndakavaurayirei ndokuenda kushaya minduro ndiri kukumbira verudzi vari panapa vese vanofungidzira kuti zvandakaita ndakakanganisa kana muchida kundiuraya mundiuraya zvenyu but ndakutaura chokwadi mushure mekurohwa aishandiswa munamato wokurohwa iye nezvinhu zvake akada kungunyarira kunzi anirwa zvake ovharwa nezvinhu zvake kusvika ataura vanhu vese nevamwe nevana vakashayika asi zvandakada ipapo ndezvekuti vanhu vefamily vese mukoma kepi vakawirirana kuti ngatiwirirane kuti zvizotaurwa nemurume uyu vangave vanhu vakauraya nevanhu vakakonzeresa nemwana aita bofu panapa vari kuti ari kumutakura kuenda naye kumba kwavo vada kuti agoita zvakanaka havana kuita noise kusvika pari nhasi asi chiripo ndechekuti mwanakomana akavhura hari iye akaita bofu ari kumba kwababa ava nozuro ndopaitaura nyaya kuti izvo anga kuita sekunonzikana kanzi uri kuonei kumaziso akutanga kuita sekuona ari kurapwa naye baba vava but baba vari kuti simba randini ariko zvino kurapa mwana uyu ishoma chikonzero ndaishanda nezvimwe zvezvimwe zvinhu zvandikatorwa asi kumurapa ndoita sei ndokundomurapa saka baba vake vakabva muti torai muende naye saka mwana uyu atori kumba kwababa ava vanhu vebaba mukuru kwaari kurapwa ari muri kuti imimi baba vakaromba ava vaishandisa chimbudzana changa chiri muhari pakuita zvavaida kakuita ndivo vakakonzeresa kakuti maaccidents vamwe vanhu vafe mushure mekunge varohwa nezvinhu zvavo mushure mekunzi torai zvinhu zvenyu muise paground make up vakaramba kusvikira vakurohwa nezvinhu zvavo nguva iyoyo vanhu vakaungana ndo pakati kati munhu aitooneka kuti ndashamu mukoma kepi but pasina ari kumurova kuti muzive kuti arohwa maiona achibata ipapo ega udazviripo ndarohwa achibvisa maoko ono pakati ndashamu asi ari kumurova haasi kuonekwa kusvika utarega chirega ndiende kunotora so hatizivi kuti airohwa munhu ndiani takada kuzama kuudza bvudza mubatsiri ari kutaura kuti changu chandiri kuda panapa ndinoburitsa chokwadi chokuti chii chiri kuitika pavana vake ende baba akakumbira uregere kuvanhu vese vakanga ripo ende mwanakomana akaudza vanhu akati iye muri kutofungira kuti ndakaromba but ina ndakuromba ende zvese zvandiri nazvo muri kufungira kuti ndinopfuma handitori napfuma iri kutodzikisirwa asi munhu uyu ndiri kumuziva sezvo maungano veukama ngatitangirei ipapa asi vangari baba vake munhu uyu aishanda handiti ndiwo anonzi masmall scale miners makorokoza kukorokoza unenge uchitobata goridhe uchiita mari asi zviri kunzi aitadziswa nemunhu anga akabata mumusha umu kuti aite mari yakawanda vanhu vebaba vake baba pavakataura kuti sori vana vangu ndini ndaikubatai kuti musaite mari uye ndini ndakakonzera rufu rwevamwe veukama vanhu vangani vakauraya nebaba ava kana ndisingakanganise nhamba yaiteurwa i6 kutori nemumwe munhu 1 wavakaramba wokuti kunyange zvikaita sei but munhu anonzi nenge handizireni asi vaitozotaura vachiti
munhu anonzi nenge munogona kubvunza nenge asi munhu ainzi munogona kubvunza nengika munhu womurudzi imomo asi vanhu vakazoramba kusumudzawo musoro kuti nyaya dzakutoramba dzichienderera mberi kureva kuti mufamily mune vanhu vakawanda vane kubata-bata ya pakaipa isilovela 0713-938-538 0713-938-538 munoti kudini kwa mhuri yezimbabwe vateerere manyama kubudikidza neicho chekusilovela. Kwadi baba nyakubereka vanoda kuroya mwana kuti asabudirire bhati vanenge vachidaka mari kubva kumwana iyeye. Akaimba Alec Macheso. Yes. Uchaidya nani pfuma yacho uchaidya naniko wapedza vana uchaidya nani unoidya nani unoidya plate moda kudya muchichinja rega makwikwi exactly baba Isabel ende zvinorwadza so mwana uyu kunyanya iyeye ari kuvharirwa kuti pfuma yake isawedzere ari kuti kudini mushure mekunge baba vapupura vabuda pachena kuti chokwadi ndine chekuita nekufa pamwe chete nekusabudirira kwevana vangu. Chakataura kuvanhu chiro nchoti tikumbira runyararo chokwadi kana chabuda ngatienderere mberi nekuzisana kuti tiri kurarama tiri pamwe chete tichisimudzirana kwete kudzikisirana pasi. Yes, yazvakaoma.